Handingatadzi kudzokera kumusha iko kuno kuHarare chiswero dyiswa bota rakafushiwa nhai. Hanzi sevi. Ah, sevita sevita kudii kwewe? Ini ndiri kuda mufushwa wetsunga panapa. Kwete kuti makufusha bota makuriti sevita makuisa muzvimapurasitiki. Makufunga kuti wavhunduka. Aiwa. Hakuna chirungu chakadaro. Bvarege ndiende kumusha. Chisarai kuno kuHarare. Hapana tura cheungu. Asi akafamba makilomita baba. Achibva Harare. Achibva Harare. Achibva Chiredzi. Achibva Chiredzi. Achibva Masvingo. Saka Kadoma Zimbabwe. Hasta P Vines. Yauya nemafirimu. Hamtown ndakabuda zvakanaka ndakanozvikwirira hangu bhazi rainzi rainzi inda dzemuafrica. Aripo madrinks. Saka ndakati ndazogarisa manje mubhazi apa tatagara mubhazi bhazi richifamba ndikazoti yu yo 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 pane ana mari yekubhadhira bhazi ndoita sei? Murume aperwi nemazano. Bhazi rakangoita munyama wekuti rakamirira pane imwe growth point so yenzi Jerera. Parakangoti mi, ini ndichibva ndadzika ndakaomesa mutsipa sepeni yakadzipwa nemwana ari kunyora metsi. Ndinosvinura ini handimbochema ndinorarama ini ndinoshanda ini zvandine vana ini handikandi pfumo pasi ndiri baba ini ndina mwari ini handitamburi ini minda ndorima ndorya zvi Maiwi! Uku kwandadzikira bhazi kunonzi kujerero hakusi kumba kwedu. Ndangodzika nenyaya yekuti ndandisina mari ndandichitiza conductor. Imitating me havana kana nyadzi vese vari 3 but it's cool man it's K makudo tinoresva pakuvapa ah rudo njuga dzacho dzichavaremera sumo mota yacho makoni maviri. Vadii mfana? Ndonzi mukoma Thomas. Kuenda kuviko ndikuenda kwaMuroyi. Autora zvevaroyi makutondityisa manje. Ah, mfana ka. Mota inenge Ah, ah, ah. Aya mama wakati kunobiwa. Saka ndoita sei manje? Nokuti ndane nzara. Ndichitofamba hangu ndakadhinika ndakuona aizvi pane pamba pari kuchengetwa shiri apa indine nzara. Elton made this one. Pastor P Vine. Ah! Pamba pakazara shiri apa. Ndonzwe kude kucheme nemufaro. Yes, pano paita usavi usavi. Haa, ndabata shiri. Iwe, kashiri kakaipa ka boys. Ndichifunga kutura imwe, ah, ndakambofunga kuti pamba pa pane zvikwambo musana pka. Haa, ndakangoti nechemwoyo, chero ukandirova yandakabata handisiyi. Ndane shiri mumaoko asi ndoibika sei manje? Regai ndimboisungira apa. Hey, ndifanira kuona kuti moto ndomuwanepi. Akakudzei kuti kwanzi matombo habatidzi moto ndezvemumatv ndiyani? Ehe, moto pandikuzama kubatidza moto uku, shiri iye yakutopfubvunyuka iyo. A, yakutotiza iyo. Yo, yotiza. Atsva, ndaibata. Ona, ungafunga kuti unonitiza iwo. Ivaitisa kamushedza kuno kuMasvingo, wakapenga mfana. Ya, atori kuno kuMasvingo, ndosaka makanzwa song iya yainzi achibva Masvingo. Achibva chichiya. Ya, mfana Achibva akapenga. Harare. Nekuchi nekulaika. Nekuviwa. Nekulaika. Nekufiwa. Yo yo yo, chapera, poza foni yako. Saka pagaizika ndudze pane nyaya yandinayo idiki, ayo haina kukura, idiki hombe. Saka pachatiri kuita kapapa, pane vanhu vari kusubscribe ka6, katatu, kachina. Vanhu vari kusubscribe kakawanda uchindudza message, hasi tandasubscribe ka5 kana chi. Aa, unofanira kungosubscribe ka1 chete. Kana wakambochibaya icho chakanzi subscribe, usachibayewo, ndapota zvangu. Wobva wabayako kabhera kacho ako kari kurira, unenge watopedza masports. Then takaona maviews aita mashoma nemalikes aita mashoma, tononoka kumbobuda vhidhiyo, tombononoka kumboribuditsa vhidhiyo because techifunga kuti hamusi kufarira zvatiri kuita. Saka imi ndokutendai because maona vhidhiyo svika rapera. Saka muruda chii bo, regai mbokuimbirai ngoma panapa. Yo, freestyle yo. Yo, ndapedza mavines, vanhu vese voti Hasta P Vines. Mafanisi them atidant. Hasta P Vibes. Hasta P Vibes yauya.